Chishongo sumuzoti hai shamwani. Kanyanya ngishungu ndechekuti nini akauya akakorera mumba mwe handizomurari iye ndiye anorara mumba inorara pasi. Saka ina Handichada. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Takazogadzirwa matiti togerai moti tukasuwa 24 kana pasina chachini 24 akasvika zvachiri right. Ndakazotanga futi kunetsana futi. Asi nyaya yakatanga pakunetsana pahwawa papa nenyaya. Makama hwawa wauya kumba mabika sadza ndadasadza ndabika. Ndawapa sadza riye uchidzombore kugeza ndakadaka kana mapedha kudya ndichikupa ichi mbore kugeza ndatanga kutuka saka ndinoti kana watanga kutuka anoexplain bakabuda panze. Kwayo byadarika kechipiri futi zvadzokorora futi same izvo. Kechitatu chakazodzokera wakuti nini ndine chirwere wakataurira kuda. Nini ndine chirwere chandinacho inini. Aina anobva adaira muswacho kwa makusema ndawabvunza zvakachinzei. Asi waiti kutaura mudhakwa zveshuwa kutaridza ndikuona zveshuwa. Ndatainde kuchipatara. Nyeyo byadarika tipa ukrashana kudaro kwazopindwa kuti mwenye uta inini ndikuda mwana. Kata mwana azvigodoti ndite mwana zvamanje manje semo chingoramba chitaze sikrashana. Kusvikira yanetsa kandadzora kudai inini Handichada. Saka yapera kachi sunga yemene upa. Sunga yemene upa. Wadari mune basa. Unoramba chikodzoreredza vanhu vedu chidzoreredza kuti zvichita sei chipano. Koyo mbona unonwa upi first. Unonwa suka. Jukuyo kamugara akagara pakagara mukomana akakuti imwa mvura imwa kana uchinetsa uita sei mvura kana watadzodira mvura uregedza kana uchikunetsa ana kudaro mukadzi uri kumuda unoshanda mukadzi regai titaure chidaiso pane nyaya pamusoro changa pane nyaya paari kutaura nzima yangu doro but ngavasade kuisa panyaya dzatichitaura dzishogwa pamusha uisa doro mukati patika panapa akatara chiro chokuti inini murume hasi kundichenja ndakapika pano ndikati inini ndakuenda kunochinja chinhu zvandaita mukati zvishuva inini mari kutumira mutase ndaritumira pakatanga nyaya hazvina mazuva pakatanga nyaya ndakauya nemudzimai wangu ndikatimuudza mudzimai ndiwe hwani mudzimai wangu uripa munomu ndiri true ona urwere hwesiku wapinda umbomo wabvepi haana kumupindura musiwo kuseni akanditi akuona zvamaitaura zvii tone isho akaona zvirichi zvindizvo siki iripo siki iripo ndokuchinzini ndinotandinayo ndindikabvudza mudzimai wangu mudzimai siki tiri tumba muno siki yabvepi ini handina pandikaita sei pandikambobuda ndichikutauriro inini kuseni akazotarisa zvishuwa ndobva aona iripo ndokubva nditende kuchipatara handakaenda kuchipatara musi uyu ndokubva taswera tiri pamba wakatenda kunohodha ndobva wadzoka
Shamwana ngabishana naye akabva kubasa ndobva $30. $30 ashamwana ndo mari yabuda. Ndobva ndati usapi nini? Ndinoita sedinoini ipadzi mai vangu mari. Zvakadinzwa papiwa $30. Wapiwa $30. Inini panyaya yesiki ndikakutora foni yemudzimai wangu panese muchi muhomwe. Panasiya zvakadaro. Ndasiya zvakadaro. Shamwana anga akabva animanikidzika kubasa ndikuti bana ndizogwirwa nana kumutsanangu. Zvizva akazomanikidzika kuenda kubasa ndikanzvenga. Kubasa kwenda ndadzoka. Ndadzoka ndikadzoka zvarera nyuno. Ndaudza mudzimai wangu ita sei ndadzoka kubva kubasa. Sara uchibika ita kufanira ndakuchi bhawa. Panaenda kubhawa time ndakadzoka kuti ndishidye sadza ndikasvika asina kubika. Ndobva ndati kochi zvakachinzi nomudzimai wangu hapana gasi hapana huni. Ndobva ndamuti kwekuti hapana gasi hapana huni. Gasi next day wangu ndianofikisa gasi. Mari watotambira kusini. Huni utadza kutsvaga ndikubasa. Pakabva nokupa ndikamuti kubasa chiri dzekuenda. Gara pamba. Chii ndobva pandatakapopoto uzvishuwa. Ndapopota ndobva akabva abuda ndobva aenda. Abuda aenda. Ndobva ndasara ndobva ndatora bonde ndobva ndabvarura ndobva ndabikisa sadza. Ndabikisa sadza bonde ndikatocheka tsanga redi. Ndobva ndabikisa sadza pandadya. Mangwana ndobva ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa ndobva ndadzodzoka kusvikira mangwana yacho zvikuma9 ndiro munin'ina wangu. Ndobva ndatosvika pakashabhinikeri ndobva ndati apana wangu unakumba hakuna murene chikafu changu ndozoti achikwa. Ndikasvika pakashabhinikeri ndobva ndatenga chicken zvomukati nekroti rangu ndobva ndaenda kuti patenda kumba. Ndasvika adzimai bikai sadza. Time andikuti adzimai wabike sadza ukutobuda kutenga. Ndasiyana nazvo. Ndikabva ndatora mabhaketi toshandisa huni ndikaona gasi musina. Ndabva ndabika futi ndikabva ndadzoka futi kubasa ndikasvika kuma3 dzousiku kwakuchena. Ndobva ndasvika pandarara basa. Pandazodzoka futi ndadzoka bva tori kumatakshop. Ndobva ndatodza adzimai aende menda sei monobika. Zvava akasvika kumba akasvika kubika pakabva padarikira mumba kwavo. Padarikira mumba kwavo in time ndikazoenda kunotya. Ndobva ndakasvika pasina munhu. Munhu akataka kutsvaga ndamai vangu. Pandasvika pandanzonzi wangu asipo. Pandatora mukoma wangu anonzi Lakmo. Ndobva mukoma mukuone here amai nene andibona papa ndawatende monobika. Kumba hatoriko. Hapana chatanetsana. Zvishwa mukoma wangu akaenda nomwe mukoma wangu anzi baba Tisha. Ndobva waenda kwatira kukumba. Ambo yangu wangu asiko. Wasvika waona variko inini ndobva wadzoka bva ndipa feedback ndaona uri kupi wakumba kwako but neshungu ndakafonera Tsano Dhani yakati Tsano yatisanganei kumba kwaMuchembere zvishwa Tsano akauya handina kwashuta ndikabva ndaona ndikati Tsano mukuona pane nyaya yakunetsa na hanzvadzi wenyu nyaya iyi ndiye ndakatanga kubvunza ugwere kuti wabuda wabva kupi Mumba mudzimai wangu achandibikira problem ndikuishaya kuzoti ndiye chii. Tsano akaitayo Tsano mukadzi akatostora mangwana. Ndikati amangwana ndaenda kubasa handinaenda kubasa zvishua. Ndikazovafona bvune ndiri kuharare. Vakazouya Tsano Dhani namukoma wangu Lakmo wakagadzisa nyaya iyi. Wakapa chichemo chokuti inini murume akapisa bonde rangu nemabhaketi. Ndikati zvishua zvinhu ndikazvishandisa kubika ndakapisa. Mukoma wakazidzimura wakati iwe zvawati ndakasiya $7 neshamwari yavo chiti muzobadzi mai vangu. Iwewe zvawati ukasiya $7 ndakutora $30 ndowapa utenga zvinhu zvangu. Zvishua wakapia mari iye. Nyaya ndobvagadziswa pamberi. Foreign day ro ndoba ndakachamara ukona akaita mwana mumba muno. Ndonyaya yakabva toita kuti apa panyaya yesiki akakanoti mushanchata. Apa nyaya mwana ikabva tonesa ndichatosvika kuti tidzoke kuno Handichada. Ndikatora ndikabva kusimuka panaenda kwaAgumo. Agumo zvishwa akasvika akamboti dzereza kwa naini. Imi chamukurambira kuti murume uda mwana. Moti mushamutada chii. Kusvika akati zvishwa ina achada Mumba kwakudzokeredza wakadii. Wakasvika akati zvinoite. Mwana wamai Tsano waunobudza. Kumtanga wakarapwa inini. Kwewe wakarapwa. Sikinorapwa naye. Andoze. Estienda naye. Wakarapwa nani? Kosemza kurapwa. Amsabe. Kosemza kweli. Makweli. Ende mnorapa. Sokuti yakawaina nizvo handichazotsvaga kuti aise nyaya yemudaro. Handizvo mati makataurira. Uchikuda mukadzi wako. Mama azi chokudai. Sei muchikuda murume.
nyaya yacho haisi kupera. Nyanyanya kundirwadza inini musha wandakavaka ndakavaka ndega. Akanga ane vakadzi vatatu. Ini ndinangu mukuru pamusha ipapo. Ndakasvika pakutanga kumba kwataigara because ndaigara mukabhoisika ikainayo. Saka iko kana juti riri kwako paimuda achienda kusiri kunaki because kainayo. Zvandipa shungu yekuaka inini kumunda kwawo ikoko. Ndavaka 3 rooms dzangu. Saka chinonyanya kundishungudza ndechekuti inini akauya akakoriwa mumba mweya ndizomurari iye ndianorara mumba indorara pasi. Saka ini handichada. Mune vana vangani? 3. Mambofungawo nezvavo here musati mataura zvamunokutaura? Kubva musi wandakauya kunoku ndaiti pamwe zvachinja pandikuona hazvisi kumbochinja. Ndochingarira muchamuda. 3-1. Ndati ndichingarira muchamuda. Ave chitu. Saka mukana munozadzira dai. Muzere. Dai inopa atatu. Munhu oudzwa kana aramba manje. Ndikazwa kuti unongodzoka kudai kusvika kugaza maitazvo. Nini uyu aramba kuitwa Handichada. Nazi ndechitatu tatopedza naye. Iwo murume uyu achaudzwa nedare nhasi zvokuita. Kana asingari kuona hasi kuregedzwa unoita bheki moya kuno kuti uyu ndati akaramba kunzwa zvamukataura pai hasi ndechitatu ndazvichanda zvokukadzi murume wangu ndakwenda. Nechikonzo chokuti tarisai vana vazhinji vari kudzungana mumusha umu. Inyaya yevana kusiya mudzimba. Pakupedzisa munenge kuziva mama kana vai kuti kune zvakanaka handikune zvakanaka. Saka nhasi toda kuti timbotana nemurume wenhasi tiregerereiwo tida kutana nemurume wenhasi. System yake yakadoro kaanumwa ikanga kubva asina kunaka. Kumba oninge kupedzisira. Doro kako ikanga kana chava nokubatsira. Ndokwanza kuti waiwozogona kwakuseni wapa uziva kuti wanga uri right here zvawaitaura. Iwe ukadza vaka 3 rooms zvinorwadza sei? Haro vaka 3 rooms kumuntu. Iwewe woenda manje wosvika po mushungudzo kuti kuda out. Murume. Hai. Ndiashingirira. Pinda mubvunzo. Mukadzi iri pazvinhu zviri. Ukutora kutore chinhu. Mukadzi newawa une chii? Chichongo sumudza kuti hai shamwani. Ndoda mukadzi. Mukadzi. Saka kuti nhasi dare kuti upromisa kuti dare unoenda kumira wawa kuti ugarisha. Wozvishandi kuona amai acho kuravari kutaura zvichitanga kutaura nyaya yavo. Havana kwavambokuti wakatadza pakati. Asi nyaya yavo yese iri kudzoka panyaya yekuti wani mazhinji. Wani wahwavo. Saka vakuedza kuti musha wavo kuti uende mberi zvakanaka. Wahwa unofanira kuti usiyewa. Doro rinogona kusika handiti. But isusu pamakatitonga panapa handiti. Takanogadzisa zvinhu zvamukatiudzana. Pakatotangira chirwere. Panoda kubvunzwa ini kuti siki yake ane hwahwa here. Ndopanoda kubvunzwa ini namwe ndipo pakatangira nyaya chete. Zvimwe zvindakagadzisa. Munyingira. Ndoteerera nyaya ndisati handisotari STI. Ndokatari STI ka. Amai havana kupusa zvokuti wangarwara neSTI kuti uzogumira kuchipatara. Iwewe wakangwarisa iwewe. Wakazoona iwe kuti apa chava mudzimai angu ndipe bonde. Saka bheta ndichikurudzota chokwadi ndibatsirikane. STI inasikatotora nezvani kuti uzoti ndowakaitsvaka. Nditeerera kashamani. Hauna kupusa iwe. Ukarapwa upi? Ndakatocherwa mwedzi wenomwe. Saka haina kupera. Enda kuchipatara unobayiwa. Uri kuona mukadzi uyu? Ini handimublame kuti murume Handichada. Handimbomublame ini. Pane sarudzo iwopo sarudzo nedoro. Waone mudzimai. Ndaona kuti iwo wadzungaira unoda zvese. Ini ndinotoka mumhanya mukadzi. Because I can live without. Ndikagara ndisina mukadzi.
Zvinoita nei? Makabvundu kugara musina akabvundu. Uyu akadzungaira. Asikana, burisai shere. Pane pamwe pokuti unoda iwe ukaona imba yako iwewe. Tsunga mafacts muno. Iwe ukupusa kutedza kuzoti ude chii. Uda zvese. Ukuenza zvimira mudzimai. Gara apa. Sanonokera. Anosarudza 1 liter yewawa neropa riri apa iri. Uyu akadzungaira. Paunotonhorwa iwe unobata wawa yakanobata mudzimai. Utoshamisika mwana uyu. Uri kushora mwana wa mwana. Tomba mukana here munhu. Answer. Kana ndikona pasina kuzokomana akakutenera kuchipisa mkazi. Nobale eni baba kuda mwana bachenda kuchipisa mkazi. Azoenda. Ko unoona kana panyaya yedu wana ipe vana vateketa tishuvira mukadzi wokumuda wakutaura manje. iwana Chiregedza tibvunzo vamwe. Vanotomupa mukana vangani. Madzimai, mwana andikuwa mukana iro. Mwana isisa wangu atawa kuti kusarudza chaunoda. Ezwe zvekude shi. Damukadzi. Enda nokugama kumberekero nomukadzi. Amchana. Madzimai aramba anzi hazvichaita. Mupechere. Pane pambuti tinoda imba Ataure zvamuri kuvarambira. Atitaure. Kanyarare. Zore chamashiri. Zore. Taure zvamuri Sabani ndakurambira zvakati kubva kutambidza shereni. Wataurisa amai vangu. Murume wangu chandakurambira chanyanya kundirwadza. Ndakashingirira kwe12 years tese. Ndakawakamusha nchiti pamwe zvichaita. Vakarora vakadzi vatatu mashure mangu. Zvinhu zvikumbe ndikashanda newe yese akaparadza ina ndakachandikawo. Saka nemusha makagumukanda kuita. Waenda nyumu. ndadi Andimaona matsotsi ese. Anofamba wa. Iwe. Isakisherena. Amai, ndakumanikidza maramba naziva mutemo. Asi ndinokuda kuti next titende koti iri. Za 6. Apa kwaina hama yake kwa kwaina hama. Mawaina nini? Alipo kwaina hama dzake. Zoona zikuwashere asikuwashere zuva mutemo. Ndoma vakira tunoita dzimba dzechivana. Ndizvo. Kapaya pane kuti nesikuitira mangwana asazoti mukadzi wangu ndakambata nechikomo. Ndizvo. Endai kumba munozorwa sisi. Kana uchitoida kutoivakira shiri ndakabata wakaramba kuda. Wakutoita kuti taimira kana kutaura naye. Bati kunova netumwetu atwane mwedzi aine foni yangu. Saka ndikukumbira. Une foni here mwana? ya kuri nani Iri kupi? siya basa Asiya basa. Vanobva mani kanzera. Chipera. Toshipa. Mangwana makusini kuzorera mwana weru foni yake. kuenda basa Aiwa wakakoti kuenda ndakaita basa inotora Tuda kuti mangwana ukasa imosha kubata foni nemunhu. Saka ndoti mudzorere mangwana makusini kwa mudzorera chii. Right. Imi mazai magovana mudziyo. Amai anoramba kugara maunza se. ngwamba kwao Makufa kwenyama iyi. Kumakasumukirei. Ndaenda tuwane shondo. Sabhuku wakati kuti ndichirambe muchigarisana nezvamukuita zvinoita. Oh. Chienda ini. Chiramba mumba kwenyu. Inini ndikuti makavaka mumusha mana ati zvara ndizvi. Mukowa kuti mubhadharo saka ndibuyai nesamukubva toshipa ndokata nyaya. Endai panze muonyera samuno ravo kuwana mudziyo. Nyange uyo akamirira zvakuti apuwe shere zvepamutemo. Pane zvino varamba nezvepamutemo. Kasi kuti shere rinopfuurira wanofa kupfuurira kubva kwavo. Amaitaura iki? Oh. Manzo kuti varamba nezvepamutemo.
vaakuita samoni ravo toabagovanizva wakashanda hapana kutora zvinhu zvipamusha papo vaisa samoni rova kwamuri mimi sapo panatoshiba kana mukare uno mogova zvimi muripo muchisomuri kusvika mangwana fana waramba chena unorapwa iwe chipatara chipadhusa sumuka kuti